Kuronga ndivyo. Muri wabodzi bodzi? Familia yebodzi? Imwe zvamaita wang'ono basi basi. Nkharamba ndikuiona yebodzi basi. Ndiye mutete wayo ngaikhima. Idzinza libodzi. Handiti hapana mkwambo? Hapana. Hapana. Inde mabwera mudare. Si chakushupani chintu chibodzi. Asi tambwera kufitsani kuno. Manga msikadiba kuti rifike kuno. Ndizvo? Hata itoda kuti rifike kuno. Nani kunoenda ngwanga singadi. Singadiba. Inena kana chikange inda isatombozvidane kuti zvaitaura zvekutenderera. Nyaya inofanwa nzipfu. Tozvatutsvaka chaizvo. Zvoro kuti imimi mauya makamira muri mega musina baba akakumirira. Ndiona baba wacho. Ndimona baba wacho. Uyu mwana kana kuti uyu hanzvadzi yenyu. Mai mauya onani. Hamuna hama. Mauya newana wenyu muda. Saka sungisa wenango ngani? Mai ndimi masungisa wana wenyu. Ya, tambwe riripo reka ndikubvuniseni. Mai ane tsutsumwa nenyunyoto yekuti imwe pamukumpuma ndizvo? Dairani. Mapita mudare. Ndozvauri kutaura sekuru. Ndobzvauri kutaura. Si ngani iripo nemafara mafinu ngwakuti mwapondo muri kumupuma maiyo. Ndizvo? Mamupuma maiyo. Asi niye kuti mudziwe chadidi kuti ndibvo ere hamusi kudziwa chadidi. Ndizvo ka? Topona nkhani yairi kutaurwa iri kuidziwa ni? Hanzi nyaya iri kutaurwa iri muri kuiziwa ere yekupumiwa iyi? Ndizvo. Sabva mukupumiwa nevamwe vanhu ndizvo? Hanzi saka zvamuri kupumiwa nevana wenyu izvi ndizvo ere? Kutonzwa kwamuri sekuru. Lero titiyo si bzikurongwa nevang'ono ibzi wachironga kuti iwe pondo une zvauri kudziwa pakati patwife pano vang'ono si bzikuita kuti bzinthu zvitadze kufamba zvakadeka zvikuita kuti vang'ono titadze kukhala dherentu si iwe pondo une zvauri kudziwa sikireto so iwe pondo uri kuzvidziwa ere kana kuti nkhabi? Ndina chandoziva. Tambweranyu kuti usizvidziwa. Hanzi nemhaka yemu kuti hamusi kuzviziva imi. Ime ndimi mausungisa vana kuti kunokuda. So hauna hanzvadzi ere? Sei hamuna hanzvadzi? Ndinadzo. Hauna wana papa? Vana baba vakafa hanzvadzi dziripo. Pirigado, so iwe pondo bzawabwereserwa kudare nevana. Wati tine kuwabvunza kuti ine pano ka ndikuenda kudare unosungisa vana vangu ndizvo? Netambwera kuti vari kundipuma zvakati handiti dai wabwera mumbodzi kana vairi watiuya kwakumiririra iwe. Ndakataura. Makataura. Wataurira. Saka sei vasina kuuya? Ndavataurira inini. Vakataura kudhara sofa vanambotaura. Ndinotaura navo. Vakati vatizii. Ndinotaura navo. Ndinotaura nasekuru. Ndakavaudza. Wachibwa takati chibaundo kwa hembe dzeanza dziri wakasheka nyatati. Saka ndakataura tapa mashupa. Ndikati vana mukoma izitapedza. Wakaita kuwaonera pamastori? Ndakabva navo kumba. Makaonga mataura imimi maenda kumba pamataura? Lwana sekuru iyi nyaya tapedza kuwa hembe. Asi pane yangu ndinoda kuti muzotaura nevazukuru vari kuti mai ndimo muri kutiroya kuti tichadze kuita zvinhu. Saka wakabvasira munin'ina wangu kuti wechisara uchinonzwa vana kuti chii chiri kuitika kuti vazoti mai muri. Saka munin'ina wakabva kutanga kufonera uyu ndianga ari kure. Abva afonera vakomana tuva. Vaibva kuti tabuda mai taku St. Mary tuvandochera foundation yemunhu anonga vanyambuka tu. Saka hazvidi kuti tidzoke tiende ku St. Mary nekudzoka. Chazva tapedza. Saka uyu akabva asvika. Achisvika mai achibva ati mai wakaisa nyaya panzvadzi dzavo kuti muri kuti mai muri. Akati mune foni namba dzavo iri vana sekuru. Uyu abva ati ndinadzo zvikanzi torai. Ndipei nekuti batora foni namba dziya dzana sekuru. Atora foni namba dziya. Abva aenda kumba kwake. Abva haana kumbopindura pakuti itese.
apa amwe namba kwake amene zvakandoita ari kumba kwake. Saka sekuru aibva ari kuharara ndokubva atofona mupine munin'ina wangu tiri pamwe chete kuti yasvika here kuti yendaisirwa nemusikana mukuru watete aibva handisi kuiona zvikanzi tarisa aibva tarisa zvikanzi hamuna zvikanzi iwe nyatsotarisa asi itsotsi kani zvikanzi handisi kuiona. Saka zvikanzi oredi ndichanga ndikawana dhora chazokufonera ndichikutaura zvanga achitaura. Saka yanguva yacho yareba 2023. Saka ndiramba ndichiona kuti kuita kwacho nevana vangu hatisi kuirana. Saka chandada ndaka kuti daita vana ndakazofunga kuti gandiende kwamambo. Mambo munhu wevanhu vese. Zvinenge kana dai vakandipa muprofita nyakandipa n'anga. Achazonga achimirirawo hanzva dzangu padzichazouya. Kuzotidza kuti nekuti ndaneta chasvika pakutemwa nevana. Saka mabwera tanimwe kana muda kudzemera vabari vano kuti vazobwere. Ibvani mubve mwepo titiya. Nkhani iripo ka ndizvo ka. Inde wamwono wano wanga kupumheni. Asi zvauri kukupumhani zvinango zvacho ndezvechokwadi mazvibvisisa. Tati so zvinango zvacho zvinogona zviri kuitika mwe musingazvizivi. Ukabvisisa mwanangu. So iwepo uchibvunza kuti zvavari kuronga izvozvo wakabva muprofiti yari here kana kuti wakabva n'anga ndizvo yekuti wabwere kuti wazokuudze kuti iwepo manje uri kukonzeresa kuti vanhu vatadzogara chinyi vatadzogara dherentu si vamwe anenge achida kugara nevamuna wavo wenangu anenge achida kugara nevakazi wavo ndizvo wenangu anenge achida kuenda kunchito asi kuti wabate dhinyero hadzisi kubuda asi wakafamba wari kubvindiwe mai so zvinoda kudzikanwa kuti chinyi ndizvo toda ndozvandikuda neni kuti chimbori chinyi vana vangu andakabereka ndikarera inini ndopedzeka ndonzi vana murumuro ndozvandikutoda kuti zvibude pachena mune kutaura nimbotaura ipapo ndichida kubvunza pachokwadi ka mangwana isusu tinototyana nhasi uno kuti mangwana zvinogona kuzotishatira nekuti zvinhu zviri kutaura zvakaitwa 2023 asi izvezvi vana sekuru havasi kuviziya mai havabve kure panapa pacharamba pane hama dzavo vana hanzvadzi yavo aripo apa panyatate ndo padzinde ravo pana namautsa vakazara hapana kana ari kuuya vana kamudhegu vamwe tatavasiya munyanga havasi kuviziya kuti tiri kudari kuno kuna mai havavaudzi nyaya idzi asi vanotisungisa isusu hama dzedu dziri kumasvingo hatina hama iri panapa taifana takabirwa baba kuti muna baba erawa mauya akakumirirai saka zviro mese muri wana tiri vana hama dziri kumasvingo pakati pe beti bridge chimbo yevane mubvisise mimi chinyararani ini ndakutaura neuyu munobapinda mudare ndini ndakutaura ndizvo imwepo ndomefana kutaura kubi kumba ndizvo inde mai hapumhiwi ndizvo ka tati kuti so mai nyangwe akakuroya zvinarema kuti mubvunza tiwepo ndiwe mfiti wewe ne usiku hwense tikugona tichirota tine vakazi asi tisine vakazi vacho zvinonesa izvozvo nesaka imwepo mukulongati ndimwe mukuti nyengazvo hatizvoka zvimbanesa izvozvo asi chibva mwanangu zvandinokuudza mwanangu so iwe pondo hadzvina kunyangara zvinhu zvakanaka ndizvo iwewe kuuya kwamambo ndokuna papa ndiye anoudziwa zvense ndizvo kutira kuti honaniyo dambudziko randinaro ndizvo asi kana pane pakanyangara ndizvo tigadzirise ndizvo no haunotemerwa nyora ziuroi hauna kuzvinzwisisa so kombani mbuya uyu wandiri kuona wamba ndimbuya wako iro ndiani akaita ushiremba hudoko kana kuti ndisahwira ndiani mbuya mai vakabereka mai vangu ndiye anga ari chiremba so iwepo ndo aitei newe wakambogara naye da kuti ubate iwepo ndizvo kamwana so nyaya iripo uyu haana kutora huro ibo ngawanzwisise vana vacho ndizvo ka da kuti munzwisise mimi wazukuru ndizvo haana kutora huro ibo ndizvo ka so haana kutemerwa nyoraba mazvibva
asi muntu akakhala naye akamuitira utsinyi mazvibvisisa dakuti ubvisise mwanangu anditika achiriko ere munhu saka tokupumhurira sei kana munhu wacho akafa apo ndopane nyaya yasei baba ndiyakakugadzirira izvose so thangwe riripo ndizvo akakuitira usinyi ndobva akupinga vakukota zvisizvo vakuberekesa shavi iwe shavi raifanira kunge uchiita ranga riri kurapa wazvibvisisa asi shavi riye rakadzakotiwa varauya risisirire kurapa rakuita senge shavi rino usinyi ne hausi kuroya wazvibvisisa asi wang'ono wari kuti wakafamba penseni wari kubvi mai venyu ndi akakusungira njinyi upenyu hwenyu ndizvo here so iyepo ndonofanira kusunungura vana vako asi unofanira kudzidziswa kuti unovasunungura sei nekuti iwe ndonofanira kutanga wasunungurwa kana une mubvunzo ndatoguma ipapo ndovasunungura sei ini handina zvandoziva ndovasunungura sei ini handina zvandoziva dai kunzi neche ndakandobata ndaiti ndidzosere zvino hapana zvindomboziva kuti ndovasunungura sei rigadozve tangwe ndazvironga kudhari izvo so iyoye unofanira kutsvaka muntu anokudzidzisa kuti okupumhurura sei kuchibviswa shavi iroro anga ariwe kwani mbuya changunda ndiwo wamakagara naye sekuru pamusoro ndoda kubvunzawo sekuru inini mbuya uyu ndakamuripiswa sekuru mbuya uyu ndakamuripiswa namai apa mira wamanyambiri chimbomirako uri kuona wawesa tambenge takagara waseruka izvozvo karuseka pa ndikati paka handika chimbosiya nyaya iyoyo inobatwa kwekupedzisira chimbofambai nekuhwaro kuti mungasununguke sei handiti masununguka muzodzokera kwamuri kutaura chete shona mazvibata here chakapinda kunaka kuti muite sei musununguru ukada kuramba uri kutora demo pakatemiwa kare manje zvinobude shona imwe pondo rekandibvunziseni imwepo unofanira kumhurwa mudzimba shaviri ramakaisiwa so iye karonga achida kukuisira nemashavi asi anango mashavi akazoisa nekudeka unoti hana kunaka ndizvoka pachizimbabwe hana kunaka so shaviri yanga ribviswe pauri mwanangu kuti wewe uone kupindirana nemhuri dzani iwewe haungatika woema wega mhuri dzoema dzakuti wewe zvionere koko wakadii usina kuti bara wazvibvisisa ndizvo kazvakuitwa so inyaya yekuti wakaiswa shavi rakanyangara ini nanditi ndereuroiba wazvinzwa asi rakanyangara maningi ngaribviswe papi shavi ngarive riri shavi rekuti rinokumbiridza vana vako ndizvoka wofungwamira senkuku ndizvoka nekwekuti shavi rinozinga vana roita kuti vana vaye wakuwengi ndizvo rakanaka here rimwenangu hamudi kuchengetwa here naona ndosana ndichivatsvaga magurosari chaivo yekudya ndichivateerera kuti vana vangu izvaizve mai mataurirwa shona yakanaka ndona ndikutaura kusvika musike panapa kuvhiringika pfungwa chii chaita musoro idii uteme ndochamakuparurirwa kana ivo wana wenyu vanojekerwa mai amai wedu here shopa mwane shumwe kuda kuchekera asi manzi pakutoda sununguro fest kozi makasungira naupenyu nezviri kuitika izvo nenyaya usinya wakaitwa nambuya wekutaura saka chiri kutanga sununguro imimi kutanga ndisika mabva mwaya musunungura vana venyu nirofamba kukugwara haizi maka yevana haizi maka yenyu asi kwamakagara mhaindo kwamakashereketerwa tikutaura shona takavumirira chaizvo mungaende bzenyu kunobve kwenyu kuchechi asi hakuna chinochinja hakuna chinosandura bzipi izvi tangwa nekuti kurida kudeketerwa nkhondo nemaitiro dzakaitwa zvibva zvopinginurwa ndizvoka osara uri muntu akachena so muri vantu ava pamunhu 1 muri vanhu 3 pamunhu 1
Pirigado. Batsire sekuru ndashupika. Batsire sekuru. Marombe zvomuntu unaendeleza. Nazvimbofamba. Iwo ndo arovisa mari mutetezi vanhu tiri isusu. Hatona mari yacho. Aiwa angudhake itsere kuti takanga tiri kuita nyaya dzakadai inini mwana ndinofanira kunga ndiri kutobvisa chinhu muhomo kuti mai regerai but tiri kutoshaya ndima kutowanika muri kutoshingira kuti ndakadai shona autotisunungurawo nemataura muti nekuti tatotongoti maedu akashata saka nemataura mutoita kutoti angasingatozvizivo matotibatsirawo kutoti ndizofamba zvakanaka maidi zvitsvago kuti tingabatsirike sei makagara makasozvitogara nemanzo vaitsvagwakwa kuti zvinotobatsirika sei mbuya aitaurwa manje asi mbuya uyo ari kutaurwa nemo chaiwa haaziri ndotakambosangana nazo kana atawa ndosaka paita makakatano ndosaka paita makakatano maingoziva kuti mune kona ramunofanira kusvinga asi maipotsa kona racho muchitora kona risiri nhasi kona rabuda manje kuti ritaure kunzi muri kutuka mbuya wangu hazviti Lero ndatoronga chintu chibodzi ndatopedza matare. Tibvunze hangu kana Kana uchida kubvunza chibodzi. ndakubvunza chinhu wanisa kunzatwa nawe taurwa nachiremba inonzi mai vashavira vakaiswa mai vedu isusu pamwoyo vari kubvuma here kuti vari kuda kuribviswa bhozi chaviro riri vanomborikanira nasekuru ina handizi chiremba teererai ina handizi chiremba ndandakateerera zviri kunzi mbuya wachitanga kuita zvavaiita pamuzukuru wavo wanga wachida kutoita kuti wange wazone shawi rekurapa semarapiro awaiita mbuya ndizvo zvavako akafamba zvakanaka ndikuudzeni chibodzi wanangu saka ndikuudzeni chintu chamusingazivi muntu anorapa ndizvoka anoroya mazvibva muroyi mukuru anouraya so kana achida kukugamuchidza zvintu anogona kungokupasa urapi chete penango pacho anogona kukupasa uroyi asingakupasi urapi mazvibvisisa zvatapirana nezvo tambwe munoona vaya vanoita mabhizimisi vaya vanobvi vaya wadzacheka muntu vaya vanenge vatumwa nen'anga ndizvo so saka n'anga haiuroyi here haiurayi pirigani ndingamudza vausei kuti inini chandakungoda hangu muupenyu hwangu ndichikungobviswa hangu chete mhepo yakashata iyi ini kana urapi wacho ina handidi kana urapi wacho handidi kana zvavari kutaura kuti wavukanira nasekuru handina kana zuva rimwe rekuti sekuru ndakandoti sekuru imimi mbuya zvakadii asi kuti iwo sekuru mbuya ndichigara nawo wakataura tiri mumba nemwanasikana wavo urugotswe rwavo achiti ini kana ndikafa ndikazogara pamuzukuru wangu mainini vakati kana magara pana kure wangu imini ndiratsanangura zvakanaka muchinyasonzwa ndatsanangura muchazonzwa vachitaura saizvozvo kana ndikafa ndazogara pamuzukuru wangu mainini vakabva vati mashai pokugara ipo vakati ndo pandada zvikanzi kana mukazonga muine chemunenge muchida kuneni musazonditi muda chinhu kuneni ba nekuti kana mugiri papa ndira chandiri kuitirepo mainina pirigado so inepo ndondaronga kuti akakuitira bzintu ibvi ndimbuya handiti wazvibva handamboswera kukutenderera pamwana wo uri kupumhiwa nevana vako ndizvo asi akakushitikira usinye ndimbuya mbuyayo akali n'anga erangari yanyi handiti wazvibva ndakubvunza ipapo ndizvoka so vaakurongezera achine moyo kuti ndida kuzogara pauri handiti uri kuona asati afa akukutaura kuti azogara pauri agara atokupromisa asi iye kuoneti makharire acho azoita usinye manje tangwa ane huroyi mukati rubvisisa ko matundu acho akaenda zvakaenda kumatundu haipa kuti batsire sekuru nekuti basa iri kai mhaya unga riramba akasiva iri dai nekuti machika chivatoro nawo wakatotenga vatoro nawo saka kana
arimo mwana akikumba mambo machira Angari eya. Ngeya. webhuru watakani kuchechi Wakanzi ndewe kurapa. tori kwakaita muhange ariko kumboa mai kuchechi kwacho makazitenga ijira rebhuru nerechifuti nerewaiti nereifuti regreen rakaita kuti zvise skipa yamwana neifuti nechuma chuma chimwe chitonge chine mvura nechuma nejira rakaita muhange imbomirai hati mukuona zvinhu zvamakatengeswa mai wakakutaurirai wachikutaurirai kuchiprofiti zvinhu izvozvo zvinoitwa nen'anga ndo pane sikireti yekuti hawana kukudzai chokwadi zvekuti zvinhu izvozvo dai kuri kuti mazvitengeswa ka zviri kuindiketa mumba menyu kuti zviripo uregedzere kuzvitaura saka nyaya yacho iyoyo zvazvinoda manje kana muchinge magadzirirwa nyaya machuma zvomai handi makazvitengeswa muchiti mbuya venyu vati muzotengeswa chimbonyararani imi nandiwanangu so iwe Pondo newana wako nimwe manyangazirana ndizvo zvamanyangazirana iwewe wana wako uri kuwabvumere kuwaregerera sezvo wangu ari kukupuma asi kukupuma ako wangu ari kuziva chokwadi tamwena kuti ukaona munhu akuzvitaura anenge azvibva pairi pangani so iwe uri kuda here kuwaregerera vana vako kuti muone kubatira pabodzi kuti muzoone kugadziriswa nekuti pindurai zvamuri kubvunzwa nachiremba muri kuda here mukuda here kuregerera vana venyu si wanga asingachabweri kumuyi ndizvo kumba wanga asingachauka so mukuda kuwaregerera here dambudziko tariona kana aiwa parudiwa hongu kana kwete hongu ndikuda kuwaregerera kana angabe ngatimboende ngatimboende kumwe hongu kana kwete ini ndati handina shanda ndoanze rudiwa murutenderera kana aiwa chete muchemberi hongu kana kwete handimaona tabvapo pana mambo apo handitika feedback kuna mambo ndio zvandindakarira saka chokwadi chinofanira kuti chibude chokwadi kana tichigadzirisa kana tibude kuti tiugadzirisa ende pindurai zvamabvunzwa hamunombobvunzwa unzi mune daka newanera munombobvunzwa izvo mabvunzo tabata zvatabata panapa nehwaro uri kudiwa kuti ufambe handitika so chiremba ari kukubvunza kuti muri kuda here nekusununguka nemwoyo wenyu kuti mukwanise kunge muchiregerera vana tifambire mberi neupenyu ndokubvunzwa mabvunzokubvunza yekuti mune daka here ndo zvinotaura zvikutomanikidza taura nemekatibve kuti wanangu patanga takanyangadzirana inini hakusi kuziva chinyarara nimesa pamusana chiremba be inini inyaya yekuti ini handizvizivi zvinhu zvakangoswa pandiri handiti asi inini ndiri kuti imimi sori wanangu ngatibatire pabodzi imi muchiziva kuti ndiri mai wani wenyu ndizvere taura iwo ndichowaudzawo futi wakomana mese muri unotaura uchiyembera hakuna munhu anotaura singayemberi unotanga kwiza manja samai wakomana mese muri 5 Steven Dimitia Tatendo Chiwangani Tanyaradzwa Nonokai Megi ndakuregererai sekutaura kumama muchiita kuti mai muroi ndakuregererai nekuti kana inini nhasi zvotondirwadza ndisimboziva kuti zvinombofamba sei so makuzviziva saka sekureva wako zviri kuitwa sekunzwa kwenyu neniwo kuti hakuzi kuda kwangu woba shuwa chokwadi mbuya wangu akataura ini kuti kana ndikavandogara pamuzukuru wangu vakatopikisana nemwanasikana wako ini handizaiziva kuti kuda kuzouya kuti mudzimu ndakakunza kuti pamwe sambuya wandirera wada kuzouya kana ndaroorwa wogara mumba mangu kana sekuru ukamutenge ndozvinakampindura wachiti zvinoitirwei kuti mbuya vanoti vanda kugara mumba kwemwana womukwasha isusu takawanda sitereki wazukuru vanakomana ndandisingazvizivini kuti zviri kureva kuti wachazouya wari mudzimu
ndaiti panguda kuya kuchengetwa nini wari mupenyu. Saka semuri mumanzure muri kuita ineniwo ina handine inemwi kuregererai kungofunga kuti vana varondifungire vana varondifungire zvaguma inotariswa ini zvekutaurwa vana airai vana mundimu kutaurwa vakwanisa maita kuregerai tatisingaziva kuti haisi mhosva yenyu ba taitongoti pamwe maenda kutotitira utsinye singazivi kuti makatongoisawo zvinhu zvamusingazivo saka namatiregirirawo nemwewo unoda chaiwo tichinyaso kuti tibvume kuti matiregira chaiwo chaiwo totenda tese kumba mosvika mondopisa Azvipiswi ba. hakuna Azvipiswi ba. Zvinoitirwa zvinoitwa. ndakatoba vanhu Makazviendesa. aiwa handinaenda tese Machira mai hana basa. Pana upenyu hwevanhu. Jira idhola. Pana upenyu hwevanhu. Jira idhola. Mai. Inzwa imu. Jira ngarivere jena. Kare giri zvipera. Noti machira hobho. neria ndakatesana maziva watitese nemu munoziva So, tinoenda tese tingatorese nguva gachiremba tibatsire nekuti mubhegi zvirimo tinoenda tese zvisiri machira chete. right tazwa sekuru tinodaira kuti mai wapa ruregerero kuvana vana ko uyu mbani wako. uchifambira mberi Mwana. ataura Futhi. ataura James kana wa mkuu. adaidzira mazita ese adaidzira mazita evana vake vese Ndazvibva. Saka marekererana nandiwa pari marekererana here kana ina handisati ndoda kuti musekuru mutange mandichenesa nekuti mai vanotaura kuti ndiri kundoipa vanavo vava vachitozvaura pamadziva kuti ini ndakasunga hanzvadzi iyi ndoda kuti uroi hwangu hujeke nekuti hanzvadzi dzacho dziripo ini wacho ndauya nhasi ndiri pano pamusoro sekuru chimbomira hausi sekuru iwo hausi sekuru andiri kutaura nawo chimbomira ndaura nasekuru ava usati wane nyaya Uchapiwa mukana. ne ega kumbomira musambo kumenyana aiwa sekuru ngaudarike mazvibva meta musambo wakuti tini uda umenyana menyana ngaudarike ndindiuzvironga yeah so mukuona chani muna imwepo mapinda kuti tikugadzirisireni ndizvo tikugadziriseni ndizvo zvintu zvense zvifambe zvakanaka ndizvo so ine pano ndataura pane mphosva pane nyaya ndizvo ka so ipapo ndatopesa ibyo byekunongezana kwano handizviteteki ba kudya kwensimo so pane nkhani hombe ndakataura ndizvo nekuti kurekererana kwamaita ndokuti zvinhu zvagadzirisika ba mazvibvaka ndataura kurekererana kwenu kwete kuti zvinhu zvagadzirika kana shavi racho richiripo chinofamba chini hapana kwapabva kunyata so kana shavi iro richiripo Shawiri kana richiripo. Zvichiroti maregererana. Asi shawiri chiripo. Zvida kunzi zvigadzire. hapana chinofamba muchangokhala kumwedzi mbodzi pamatotanga futi kumenyana mazvibvisisa nekuti saka mungatibasira were anogona kutibvisira washavira kuda kwenyu Kudenge kwa kuda kwenyu nemhuri yenyu pamwe chete. sekuru ndabvunza muna kundipindura sekuru izvozvo handisi aiwa mukomaka hazvinakidzi Kutukana undotukana namai here mai handakana musi wandakavapindura kana musi umweni hanzi inini ndiri kushandisa vana ava ndiri kuvashandisa mari dzavo ndiri kudzitora asi une dhinyero handisi kuziva basa ndati sekuru ndiudzei asi wewe une dhinyero maningi dhinyero handina chunhu ini saka handina marini uri kutaure nyika na usina chinhu handina kuziva kana kuti hanzvadzi dzangu idzi ndatanga kudziona pano nhasi dzimambo idzi pirigado ndizvo izvozvo zvinoita mhepo inokudaidzai muti mukochedzane so hatiti mamumbokana nekuda kwekukana ikoko. ndizvo asi chamukukanira imi mamusi uchidziva chikuita kuti mimi mukani sekuru ndambokubvunzai ndikati ndakamuripa mbuyawo doro rikamwiwa pamushapo bhadhara jongwe dzvuku bhakiti renjera ne$10 angati ndakaripa wangawati tini pamusoro ndananzi ndamutuka ndakabvunza kuti mai muri kuti mimbuya vakati shavirwa buda pamuri
mangwana mukafuma mafa shavi rida kuenda panani ndokutuka kwandakazi ndaita mbuya bhadhara jongwe dzvuku angasipa ndomuzivi zvakatika murondo ndiwo mbuya wamataura nezvavo ndambovaona nzonyaya nditaure jongwe ranotaura nebhakiti rari kutaura pakauya murume akabhatanda tingamudaidza muchinga muchiwa pano sekuru sezvezvi timudaidza wei pano murume mupenyu murume akabhatanda menoku achibva auya pamba pangu makuseni achibva tora iyeyo munhu wamainabata naye munhu wekuchechi kwenyu makumbisa takata nenguva yakadini tisingani kuchechi munhu wekuchechi kwenyu auya murume achibva tora uyu nemunin'ina wake wachibva enda kudzinga gomo guruko wachibva wadzoka zvikanzi mama ndiyo mama ndikati wei kanzi mbuya munosigara muchitaura waya waya wauya ndikataura nawo ende tatichifara nagogo ndikati wachiti kudini zvikanzi wazonditaura kuti anzi unondiziva here ndini mbuya wamai wavo mbuya wakabereka mai wamai wavo saka kuti kana uchindiona iwe unonditani zvikanzi ndokuitai mbuya zvikanzi kuti ndigume kunzi mbuya newe wakandituka kuti ndiri muroi chakaita kuti ati muroi uchinyi akataura zvichiwadi asi nyaya yakatika ndeyekuti inini tiri kutaura nekuoma kurikuita zvinhu kunze handiti inini vandati ndakakura nambuya wangu waititaura kuti kuchaita hondo kuchaita chirwere chisingarapiki kuchaitika nzara kuchaitika nguva yekupandukirana mai nemwanasikana vachibika mbodha rimwe chete mwanasikana achibuda kwake achigega mwanakomana mbuya mai achabuda kwake ega mwanakomana achisikana nemwombe dzababa nedzake wachazopandukirana kuti mwana seri kwegomo baba seri kwegomo iye ndobva anditi ko iwewe uri kutaura mashoko iwawo mbuya wako waitaura zvinhu wakasooka mbuya wako waitaura izvozvozvo akari murume murume akazobhatanda akazoitaura nyaya iyi akanga asipo aitaura nyaya idzi ndopakazobuda mbuya kokunyaya bhakiti handizizivi ndiyakatoya nazvo tambotaura kuti kusunungurana saka horaiti nyaya yekugadzirisa kwayoka munge muri pamwe chete nevana wenyu ndimi mune urongwa kugadzirisa kudaidza tozvifambisa sei kuti muye mugadziriswe muri pamwe chete semhuri nekupumwa shawiri wana wenyu waripo hama yenyu kunge iripo ichiziwa nyaya idzi toenda kumwibaro ndizvo ngaridzokere kupi rirege kuramba rarama riri pamuri nekuti dai raramba riri pamuri pamwe hamene zvarangada kuita wana wenge so munoona chinyi ipapa kukhalira nawo handi munomboona ti uyo akhalira kuti ndine mzimu ndibvo ko mzimu iyo kukazobwera kukhala zvinozoita sei kumberi haningona kuti urwere hunenge huri kukura uri kundokura ndizvoka emeye makhala munenge mati ndibvoka so ine pano ndiri kuti ngakupinginirwe bzishawu ibzo ngabziende kumba zvokeswe kumusha kwazvo right shona mainzwa ere wakomana namai mese mwanasikana nditi sekuru wari kuti iwo chandinoita ndechekuti ndinopiningura shawi rodzokera kumba kwaro kwakuda mbuya waya ndokwandinofanira kunge richienda uyu usara achena kubva kweshawi ndokubatana ndokuzadzikisa kukumirana ruregero kwamama kuita zvichemo zvamuri kuchema nazvo zvotanga kufamba negwara pasisina noudza umwe kuti zvabva zvazoti sekuru vari kutaura kuti musharo wangu inini wandine nchida kuti muite izvozvo mukutsvaga $300 kugadzira mai kuchenesa inini mabasa otanga kufamba kana kuti shuwiro yenyu yotanga kudii kufamba wakaiwerenga kashuwiro pabepa wakaiwerenga ndiani aibvunza wayo shuwiro makaiona yakanyorwa kabhozi mune shuwiro dzenyu asi zvairamba nekuda kwei ndiripa ndaida kubvunzawo sekuru sezvo nyaya yabujekayo kuti pane imwe nhau yambuya anonzi mbuya wedu isusu anotambudza futi mumhuri mbuya wedu akafa munguva yehondo tisingazivi kuti ingavepo here pakunetseka kwatiri kuita chimboemani izvozvo inini ndinonongedza pane dambudziko basi pasina hasi kuzvitsvaka bezvozvo ndakubvunzisani pane dambudziko inini tofunga ndananga mai venyu chadidi ndiye aika mutete wake so zvabuda pamutete wake pazvibvisisa zvandandikutaura zvanzi kubva pamutete wake
kutsvaira mumba zvakunoita tinotsvaira marara kunze tokorobha toisa kobhora toshaina handitika first stage nemuteto wabviswa nani namai maringe pamusoro pamai against wana wake handitika imimi mabatana mai wenyu apa wana mese makuchiuyawo nemuteto wenyu manje machinhu wani bhozi hazvibati munhu wanika ko iyi yatinombonzwawo iyi yakamira sei mukufamba iyo hatisati tasangana nayo asi ndo yatainzi ndombo yavari kutinera ndiva vavataubva saka zvanaka shona amene kuti mabatiko ere ndo pauzonzi ndinobata pane dambudziko Pirigado katemwa nyara saka shona iri panapa 300 ndio inoita kuti musunungurane nezvo zvekubudira muupenyu aputo somuona kuti ushoma kana uwandu waminawo mubatana namai mukontribhuta mari iri kudiwa mai upinikurwa shango dzokera kwaro mocheneswa so unoona tani nkama zako ziri kukuhwanda kukuudza wanzwisisa mwana uri kuona wari kunzvenga kudai vari kuhwanda kukuudza kuti neve pondo tikukupatawo futi wazvibvisisa havakwanisiba kubzironga tangwa havasi kudziva kuti zvakabuda kupi ari umwe dai atokudza taionoroye wazvibvisisa mwanangu asi unoda kutanga aona kuti zvabva kupi sei zvipedzerane newana wazviko kumhera wazvibvisisa so kapagadzirwe ipapo iwe unoda unongedzwa haudiwa zikuru kuti vatambe newe Kanimbobvunza apo sekuru mhepo iyi yakaiswa mhai ndiyo yega here iri kutambudza kuti mhai vane zvimwe zvakazotorawo kututsira ivo mana handidzingiri suro idzi tamangisa iyi ndizvo Pirigado kana wazvibvisisa mapanzo pandadzama kupamisa mumenzanisa kutsvaira mumba kune chinotanga nechinotanga kusvikira mbenzi yachena kana pane zvichauya pamberi zvichataurwa panext asi mambotaurirwa izvi zvinhu zvamuri kunyanya kuda chaizvo kuti zvijeke uchine kutaura hai sekuru tichaonana panoteera pacho pakugadzirwa ipapo noti zvinondirwadza sekuru ndakarama makore mangani hanzvadzi kuti kuda uya kokupisira amba ndiri kutyha kuona hanzvadzi yangu inini nekuti inini ndikunzi ndiri kushandisa hanzvadzi ndini ndiri kudzidai sekuru hazvisundinakidza irakuseidzajireonai kuti kunzi mhepo iyi mushandiro yemhepo kwatadza kunzwisaka munovhiringana munotadza kuirana mashoko aitaurwa kurunzi wabata mashoko ubva pari kunzi kudii apa mukoma hazvinakidzi kuti ndinorarama ndiri kutyha kuti muri kuya kondipisira Pirigado chibudani hani